Yes, Naya. Ayana Shaggy. My youth says my flash, my memory card. But Ayana Shaggy. Inini, they lived at needle. So, no. That was final. Ito tenderera. And the number is my flash, and number is my memory card. That is my final. Ito sumza sono, njikatika sono. Used to play with the late Jabi, Stereo 1. And I Shaggy, there from long time. That is an Jabi, Stereo 1. But like nowadays, when I'm going to my flash, my memory card, it's not Nyado click plus sound. But I am Shaggy. That was some vinyl tone. There is a tone. If you ask that's the volume. That's the volume. Ask everyone. I was in the business from long time. Yeah, Tyre is my vinyl, my records. Yo, that was some very tone. That's Gambo, Shansama Flash, and the stuff like that. So do remember, we're still there. I am Shaggy me there, so 24/7. Yeah. Yeah, me have the vinyl. You know my vinyl. You know one Etherton. Etherton bini akatora me big rangura anaro. Ane big rangura anaro. Faresha Mbare ane big rangura anaro. Dimafin start time ane big rangura anaro. So I'm looking forward to Idzore everything. Yeah, all right. I big my records. My records, my vinyl. You uti Faresha Mbare ane big rangu. Faresha Mbare aenda ku England. Achinotenga marecords. Akazoita marecords akwe wakabva atenga kupiwa. Ndakatora kuna Jabiga. Pakango when Jabi was passed away and did inini marecords esi ndakapiwa inini. Ndakapiwa marecords. Nani wakapiwa nani? Na Sandra. Mukadzi wake anditi sister yangu ine. Ndiyakanditi chitora iki. Marecords esi Sandra asisi wako. Ndiye. Sandra asisi wako musikana umareni mini. Sandra ana my brothers. Even Melania. Wife yake jaicha Melania. Melania ndiyaenda UK guys, no way ani marecords. Ndiye akandipa marecords iwao. Ngapiwa trunk to tell you the truth. Ndakapiwa trunk yemarecords nini. Ese vanhu vatanga kungotora. Wakatora sei? Ndaivapa kuti vashandise, but I know kuti nini ndogona kumarikava marecords acho because vanhu vacho vandikapeva ndikuvaziva ndayanyora pasi marecords iwawo ndayanyora pasi. Asi pawapo usikapiwe something ai vaitingoma Nito chimomira iwewe wati ndiani akatora marecords ako? Faresha Mbare, Etherton Bini na anozani bana oyo Aukebulani atora marecords mangu Aukebulani atora mamwe futhi even James Maridadi wepa radio akatora futhi mamwe marecords angu. James Maridadi kubva kwauri manje akatora marecords angu futhi. So I need to recover those records. I need to recover those vinyl angu. Ngoma manje une mangani ma vinyl? Like now ndofunga ndine 40
handakawanda izvinezvi ndondine futi but ndakutopindawo kana anonzi maflash because mafinal acho amashoma lazvezvinezvi handisina manidle aya handisina tsono ka you know that needle yataishandisa tsono yaye ayo kusina matentable we need those things. I need to go to South Africa then ndotora matentables kufana kuenda South Africa ndonotora matentables but unoziva zvinhu zvautaura unogona kurohwa nevanhu zvautaura izvo vapi ivapo and inini manje nditorova ini plus ndine timu yangu kainini ndinafana norova ini handiroweni ndine timu inotorova sainini ngawangodzora zvinhu zvangu chete marekodzi angu akatora ini ndakunotora matentables ndotanga basa rangu ini plus ninde golden finger kaini I got a golden finger plus the gold tooth futi front gold tooth ayana ishaki the front gold tooth kai plus maoko angu igold futi alright lo gara pasi apo pedza nyaya yekugara pasi apo gara pasi but what I'm saying, I just want to bring back old school music. What is an stereo one makore mangani? 7 years. But 1990. What I'm saying, takambotangira kuzimo ku Highfield. Hauna kubvira kuti zvauya ku Highfield. Hauna kubvira kuti zvakuzimo. Saka mira, let me tell you. Inini ndakaenda kukarata 1990 Shaggy ndisikakuziva. Ndakaridza kuzimo ini. Yo hauna kubvira kuti zvakuzimo. Listen, Mino. Wairidzira ani kuzimo? Ani? 1989 wangu ndaibata mic. Ayo, waibata mic yani. You never knew me. Yani. Indakazo. Yajabi. Saka Bukatina Aland ranks wanga uri kupi? Uchibata mic yo. Na measure iga. Wanga uri kupi? Vanga vari kupi? Iwewe manje. Ndandiripo but you never knew me. Wakashara goripo. Inini? 75. 1989. She subtracted 1989 minus 1975. John Shop subtract that. What 14 years? Saka ndana yakubvumidzwa kupinda mudansi kumakore yawo. Ndaipinda. Wapinzwa nani? But what I'm trying to you hauna kubvira kupinda mzimu. Usanyebe. Iwe hauna kubvira kupinda mzimu iwewe. Zimbabwe. Iwewe hauna kubvira kupinda mzimu. Uchiitei? Ndakapinda uZimbabwe. Uchiitei? Kazoenda ku alright, let me continue what I'm saying. Kazoenda ku Rumors Night Club. From Rumors Night Club. Igore lipi? Rumors. I cannot I'm too old to try to. Une makore mangani manje? I'm 70 75. I'm 50 years. Do you know 15? How can he be 50 to 2024? Can I show you my ID? I can show you my ID. Ajita, uri 1975. Ayo handisi kuda usandiratidza. What I'm saying, I'm 50 years old. Say, uri 1975. Tiri muna 2024. Azviite kuti ute kana 49. Yeah, you can say that again. I'm going to tarisira 50 later on. And azviite futi. Aiwa. Calculate. Munani vazukuru aiwa idea idi kuonekwa panapa. But what I'm saying, iwo nevakwasha nevazukuru. Kana munhu ari wa 75 ane makore mangani? Ndati iwo nevakwasha nevazukuru chinyemba zvauita izvi. Munhu kana ane what I'm saying, listen, what I'm trying to say andide. Kana munhu
ari wa 75 like now ane makore mangani 25. Alright, saka chititaurira kuti uda kurikavha marekodzi ako kunanizve dzokerera vanhu chavaona hangu vanhu vacho vadzokerera tibva tapedza zvatukuita bcause tanga takuenda kusiriko ayana Shaggy with the golden tooth ndine golden finger but aiwa ndokona vanogona kumachengetawo I can buy because I've got money mari ndinayo iwe manje ndinayo mari I've got money ayana Shaggy big up Thank respect you. Wati ndani asikanake Agata nani yese kana hawa vanokuita sei vanonetse vanoda nguva vachingoti bata inimani handidi zvokubatwa haminoti vanonguva vachingoti bata inini apa ndine musikana wangu Linda handiti ivo vachingoti bata saka inini is very bad I don't like it saka ndakavaudza kuti vasapote vachiita kuya vachingondibata mukadzi wangu akunetse zvinezvi Asi pano kubata uite feeling. Handite kana feeling because avatori hadzizi type dzangu hadzizi kana type dzangu inini handitode kana kuvaone asi apana kwarara naye pakubatwa batwa woziona usikarambe handina iyo akaziva sekuti Agatha anake ndakaudzwa nemaboyfriends ake kuti anake but inini handitomboda kana kubata kana kwawa vese boyfriend yake yekuseruko yakatonitaura kuti vanhu ava inini I don't like it amene vanozoda kundirwandira kana kundiwira kunaka vangotaura kunaka kuvera sei pese handichazvine zvakafana nyama nemukadzi waunaye panyaya idzodzo yebonde havanake pabonde you know what happens maboyfriends avo ndo anouya achitaura manje inini ndiri extortion corner kai extortion corner ndeyangu andinoziva kuti kona mwamuka ndeyangu inini saka vanouya vachiripota kwandiri manje kuti zviri kudaiso saka inini manje ndobva ndaita se ndandazitaura kune timu kuti ona zviri kunzi uyo ari kuti zvakati iwe upo ubata pacho wakaudze kuti haunakeresana nei kuzai kubata kuti wade kune zvako vanenge vaindida but handinawo atinawo manje wakaudze kuti wanzwa ndakavaudza vese wakaitwa sei wakarohwa bva ndikika bhutsu bva ndadone akakika ndana agade apa anati kana hawa bva handitonditema futi nedombo kuti hausi kuda nokuti wanga wataura chokwadi hanzi uya inini manje handidi ndine simbi yangu ndinalinda kainini Linda ndio mukadzi wangu umunogara naye pateni ari kudheni kwake kupi hatisati tanyatsonhingi zvedu but still anogara saudaziva kunogara mukadzi wangu manje uda kuenda ikoko iyo wadi umbotora kana Agatha umuzoda no hausi kuda over my dead body hausi kutoda over my dead body hauda kuinzwa nyaya Agatha handitodi kana muromo kana kukisana chaiko handidi kukisana naye kana kumutarisa tarise kunyatsotarisa naye padhuze nepadhuze handidi kwenda aiwa handidi havageze futi mazino ende kana miri chaichayo havageze futi saka inini I don't like ayana Shaggy ingandiri kuzwana from long time akaridza nani najabi stereo 1 massive international yes naya yeah man vane marecords anyway we talk later. Thank you guys. Chiwataurira kuti ndani vasikanake zve
tigari tichaziva low aiwa titaura pasi vataurire vanhu kuti pamwe pane vanhu vanozogona kubondera kuti agatha nawo ndewekupa ndeve kuna mwamuka abati aiwa havana zvavanotombondita because ini ndatovadzinga kuna mwamuka ikokwe because havanake havanake. But anyway, it's not about that. But they should know kuti Shaggy kuna mwamuka uku hadi vanhu vemanga plus indoda vanhu vanoita se vanogeze nemazino vanogeza plus mazino kunyanya not kumukira kana kuti inonzi katalambana yameno iri kunzi katalambane bootleg chamba nechamba kune vamwe vechamba ndichazotaura nemi mangwana futi chakuudzai futi vanomukira chamba vanomukira futi chamba saka I will let you know I will let you know yeah I will let you know. Anyway, blessed. I am Shaggy from long time. Maita bomba. Yes, Naya.